vana vamwana vana akusaraiwa msikadzi vangaiso ufunge asi waisane msikadzi asina kuraiwa vamwe vana havanzwe vabereki vakatokusaya vakaraira but kune mweya inorwa nemafeminist ukaona vako vana vasiri kuita zvemadrugs usazvitutumadze kuti ndinotaura ini handichaite ndinotaura vanotaurwa nawo but kuti ukaona vakuteerera inyasha dzaMwari ukanzwisisa nyasha hauchitutumadza hauite pride hauchaji vamwe vanhu unonamata uchiziva ukaona Mwari kundikana unofanira kufunga kuti Mwari uwandirewo nyasha wai nekuda kwekuti zvangu kuti zviflowe hakusi kungwara nekugona Maria akamukira kuguva shungu dziripo tine vanhu vane shungu vanonamata vachirevesa but kune mweya inovaresista iwe mukurovharova nekusarevesa inonga kwatopaka panza mumwoyo mako nokuchingojaja kuti usarongeka yeti kune vakarongeka asi kune mweya inorongonora kurongeka kwavo kune vane shungu yekuita zvinhu vanorevesa vachitraya kuti vaite ende hazvisipita kogoita iwo kuti wakambowanirwawo nyasha uri Thomas wakatobuda pachena kuti handitende but Jesu obva azvideredza kusvika palevhu yekuti chisingatende ndochanobhuya kuno ndimbokubatisawo Jesu auya Luke chapter 4:5 auya achida kutanga kuparidza akakumbira bhoti raPita akaparidza ari mubhoti apedza akabudza Pita kuti kana mambure vakadzika vabata hove bhabho rangu rinoti vanhu vaitosuka mambure vakawanda but Jesu ndiye wakakumbira Pita bhoti zvoreva kuti aigona kutokumbira vamwe nokuti pane vanhu vanga varipo vakawanda saka kana wabata dzakawanda uchiziva kuti ndezvenyasha haugone kuchinyira vasina kubata wai nokuti chaita kuti ubate ndiye akumbira bhoti rako kuti asarudza iwewe akuwanira nyasha pakati pevamwe hama dzangu nauye kurarama inofanirwa kubva pakuti une zvaunogona kuti Mwari vanondigonesa nokuti kune vari kutrava neshungu hakuna chikubuda kune vanozvibata vakarongeka but vanosiyiwa asi muhanga kusarongekawo havagone kuchengeta dzimba idzi yakuiri kuchengetwa nenyasha nokuti zvirikuendesa varume kunzou zvichiriko ufunge hazvina kupera haunoti hakuna zviriko kune nyasha dzinongoti iyi yako iyi inochengetera pane pataisa credit muhuman effort patiri suppose kuti asi Mwari tinokutendera nekuda kwenyasha isu wakatidanawo nenyasha Mwari uyu somebody akamboya kwandiri achitaura newe ozi kana tiri kumastreets preach from Monday to Friday every day saka ndakati unozvigona sei ndikati handizvigone ndikutogoneswa because zvakatooma ariko muna Baptist takarongeka we are so prayerful tinozoda 6 ways how to make it hapana 6 ways it's only one way by His grace osakana zvakufambira uda kuombesera vamwe so 12 ways how to make it iwe wakaita 12 here asiri akamutitsano yaimuparidza ndezvenyasha hatina problem nevanyori vanonyora 6 ways how to make it 4 ways how to make things happen there are times which things will just happen by His grace kana achisumudza marombe kubva muguruva kana masumudzwa mapazvigaro nemachinda musanipira vanhu kuti unozosumudzwa wambudai iye akatokusumudza uri rombe taunoda kuvadza kamuka history kavoso
Because kwa wali kwata hazodoto hata wale utaizodaita kabisa huko. Anokutaura kuti ndandafoira hangu pandakazonyorera. Anokukuwadza ili kuverenga. Unofanira kunyora miti vanhu vanokukuwadza. Asi kunofunda kwakaipa gati pamwe pacho unofira muklasi. Unokunyepera. Kwawakabvira kunyora. Thomas ati nina ndisukuzotenda kusvika ndabata mamangasho. Mara unamutenda atota unobelieve. But kune vanotenda vamukira mangwanani. Vakasvika kuguva rake vakamuona vakada kumubudira akatusandibata. Saka Mary na Thomas vakasangana. Thomas akasanzwisa nyasha anenge auchira Mary. Kudisha kutida kukudarika hivi. Sitozvibatiswa. Zvinoita sandaenda usandibata zvinonzwa vanhu isi tiri magenerals. Kune vakarambirwa zvinoitika mauri. Kune vasina kuvaka dzimba sei wawakavaka muri pasi musalari. Kune vanotambira kudarika yaunotambira iwe vanhu vasina chavachibva muupenyu. Zvako izvi ndezvenyasha dzaMwari. But kana zvaitika muupenyu hwako une vanhu vaunochinyira kuti usarongeka. Apa pashandi kurongeka pari kushanda nyasha. Nyasha dzaKristu dzinoda kupupurwa. Nyasha dzaMwari dzinoda kutaurwa. Nokuti pane imwe nguva takaisa credit paeffort nekuita kwedu. Tine vanhu vatinotarisira pasi nekuda kwezvatakaitirwa naMwari. Gamba ini pandinofamba neseti kuenda kunoparidza kustreet. Kuti kwaRarare kune mavhenda unotengesa maromboza aya. Vanhu vaya vailena ndinombosiyana. Difference yekuti Mwari vakangotinotsara uyamuparidza. Dai Mwari asina kudaro chikora hapana, kungwara hapana. Dai Mwari asina kudana ndai ndakaparara. Bozi Mwari akuzvati apa pakadhibwa anofanira. Kana zvitsotsi hatigoni. So andigoni kuchinyira vhenda anotengesa mazembe nemaputi paroti. Iye ndinagona chatangusiyaniswa Mwari wangu kuti Thomas batawo. Amen. Dai vasina kudaro. Yasi Jesu sasa wakanga sitato mutitawo futi. Iyo unosaka palevo yekuti autadze kwete nokuti unotyika kutadza. Hauna zvekutadzisa. Kuti udade ndombe uri naniga. Kudhaba kwacho unotokwereta. Kuti unototadza uchikwereta. Feya wega nawe yatachinayo feya wega autadze. Unotadza nei? Pane zvinoda kutadziswa nazvo ka. Kuti utora nzenza kuti uende nayo vanotochaja. Unoswera usina kutadza zveshuwa kundo. Saka ndichada kushaya basa. So ndina mani mweya unochaja kuti anomoya anozvibata zvezvakatokubatawo. Kutamba mukwanisa kuti munhu anozvibata akatobatirwa nesituation. Kune nyasha amadzangu. Zvawabatiswa iwewe kune vane shungu nazvo vasiri kuzvibata. Zvaunotora nyore izvi unozvitora it is so. Kune vanhu vakazvitadza vane shungu nazvo. So ukaziva nyasha Thomas abata hana zvimwe zvaakataura. Akati my Lord, my God. Akati Ishe wangu. Akaona ushe hwaMwari. Mwari wakazvideredza kusvika palevel yekuti vakaparidza vhangeri rinodiwa nemunhu kwete ravari kuda. Ravanodaniwo nderekuti akaropafadzwa anotenda asina kubata. Vanobva vati nyangwe ririko iro kuti
vanopafadzwa vanotenda vasina kubata vanotona Thomas chibatawo. Kuna chivani vhangeri mbiri. Blessed are those who believe without seeing. Ukapedza kutaura iroro wotiwe ubati. Vakati kuti I'm strict. Ukangoda kuti unotenda nokuti wabata zvishande. Thomas ainyura. But vakazvideredza the other side of God. Kune zvavanongoita nokuti Mwari. Izvo kana zvaitika ipambiri kuna Mwari unyarare zvako. Usade kuti nyepera kungwara nekugona kwese. Kune zvavakangotendera kuti zviitike muupenyu hwako. Nekuda kwekuti dai vakashanda nemaprinciples aripo on the ground azvaibuda. I remember 2006 ndairwara neTB ndakaenda kuNazareth. Madoctors ndananonoka kuenda kuchipatara usakala uri unochitakaroiwa tononyitendifunga zvavaresteri. So unotora time uchitenderera maprofita chishandirwa uchinzwa kunanzwa nenyoka wazodiwa uzaenda kuchipatara wozoudzwa the damage is too much unanonoka kuuya. Matest ese anoitwa chiremba otarisa marecords. Ndakabvunzwa akatunda chiremba ndiwe here une maresults akanyorwa apa ndiwe time wauya nani ndega uchifamba kunzi hazviiti. Why? Kuti vanhu vari mumawadzu ndakaenda paNazareth vanhu vatori mumabhedhi mawadzu vatori beta kanini. Damage iri pauri akatarisa ma-x-ray nezvizvi zviri pauri hazvisingoti kuti ufambe. Waifanira kunge wauya nevamwe vanhu vakatotakurwa nokuti vanhu vari mumawadzu vatori beta iwe uya too much. Kune nyasha dzaMwari dziri beyond science. Zvikasashamisa hasi Mwari. Chiremba akazvinza musoro kuti izvi ndozvisingaite manje. But ndiye Mwari anofunga kuti tsano raramai. Situation yako yakatora vamwe vakatofa. Mukadzi aende issue of blood. Number one thing, asaka celebrate a healing. I found to celebrate that she was a survivor. Why 12 years bleeding is not a joke. Imagine 12 months bleeding. Imagine 12 hours bleeding. Yet I got 12 years. But I found. Zvinouraya vanhu iye akachova nazvo. Kuna baba vakaenda mwana wako kuna Jesu vasina kuzocomplain. Zvandakaenda mwana wangu kwadzidzi vako vakamutadza. Basa kunoda ndangomaliza mafundiso. Amgare yangu aida ngomaratidza kuti aumana basa mukutadza. Ndakaenda mwana wangu kwadzidzi vako vakamutadza zvikamubata zvinomuisira mumoto kana kuti mumvura. Alright vatadza. But wadi kumbouya kuzotenda papi pazvinomuisira mumoto hazvisina kutandara naye zvoda kuti atsve afe. Pazvinomuisira mumvura hazvisi kutandara zvoda kuti anyure afe. Kokupupura kuti zvinomuisira mumoto nemumvura asi moto nemumvura zvamutadza. Unongoona kutadza kwapasta chete. But moto wacho unoda kuti mwana wako anisevhaivha kwako. Dambudziko racho rinenge rinozosolvharega futi. Nokuti moto nemvura pane zvinobhalansisana ipapa. Zvikati kumoto akuti ichezvotorodza kumvura. Kuti uone kuti dambudziko racho rinenge rakarongeka zvokuti anochengeteka mufana une mweya wekukomplena chete. Pei yacho haikwane. Unotoiwana isingakwane. Kuna wasiri kuiwana yacho hashani. Iwe unoisingakwane. Inotoverengwa kuti haikwane. Kune dhimoni rekuti neshoma yacho haiwaniki. Unoziva kuti ropafadzo rauinaro unogona kusaruona nekuda kwekuti unozvikopeya neupenyu hwevamwe. Yaunoitirwa naMwari ndofevha manje. Kurarama munodira kuti every day uchiita munhu wastori unochigara imomo. Yakaenda Basera vakatororwa mota ava vakarobva iwe uchiti asine Mwari achindirangarirawo. Thomas yaunobata ikatike nyore unoita kunzwa nyaya sekunge munhu asiri muno. Manzwiro atinodziita tiri muZimbabwe ndo manzwiro aunodziita uri mukati mazvo. Asi mwoyo wako unokuti
ngasi mundai vandirangarira. Dai Mwari vandichengeta vandirangarira. Maururarama muraramike. Amugarike munorema munorwadza. Mune nyaya dzirimo. But mune nyasha dzakakuchengeta. Zvokuti unoita nyaya dzekunzwa. Sekunga ugari kuno. Kana zvakugurugurwa unoti tomuzvinzwa ina asingazvioni. Chinoita kuti usazvione ichi. Kuna anokujengesa. For thy way is a lamp unto my feet. Mwari unogaidza tsoka dzako. Pamwe pacho unenge watongomvura nepo posara pachiitika zvinhu. Kuti unyatsooti Mwari vashanda nenguva yekuti njengesa uzvione. Unototi hana atobva ipapo. Ameno chakangoita ndingonyumwawo so. Chaunoti ameno ndochandiri kuti inyasha. Hakuna chinonzi ameno chakangoita ndisunduruke ipapo. Ameno chakangoita ndirigere kupinda mukombi iyoyo. Chauri kuti ameno ndochinonzi nyasha. Thomas yawanzibata iyi ine vaitadza. Kwete nokuti vane zvivi vakakundikana havana kurongeka. Vaitova neshuvu. In life, kune vanhu vane shuvu, they work so hard and things are not working out good. Kogoita vari reckless and things are okay. Inonetsa kuunderstand life ipapa. Vanoedza kuzvibata, vanoedza kuita discipline, ndo vanomitiswa. Uyo anongonza ameno ndinokuti kune muchato next week. Vanhu asingatsoona ine vanhu ava. Usakupisira kuti aiwa. Havasi kuona. Nokuti kana Rute akurorwa, anga akamboroorwa futi kuMoabhu. Akurorwa futi kuBheterehema. Ndinoti vanomudzokorora ichisati. Maybe ndo vanodzokorora nesimba, but kudzokorora nawo. Mumunda mukushanda Rute achinhonga zvakasara. Akunhonga ari kumashure semutemo isvika tinenherera. Kunati kumberi kune vasikana variko. But Boaz wacho anenge aone. Ameno musikana ndokushura ndokuva kwabwe analyze anenge avaona. Vatotora nhingi tiripo. Vanotora zvishuwa. Thomas yawabatiswa aishe munhu wese. Especially type yako ine mbiri yekutonzi inodhauta. Nekuchechi kwacho inorova. Nokuti pakatomboya Jesu kwadzidzi that Thomas was not there. Unotozikana kuti unorova. But there unongoti pfata nemakomborero ipapo. There unofunda kuenda kuchechi. And the Bible not like the room, but those akavharwa. And Jesus appears. Unozakana but doors are closed. Hapana chine flesh chinogona kupinda. Panofanira kupinda spirit. But door rakakiwa Jesu akapinda aine flesh. Inanga which aripindira aine flesh door rakakiwa. Aliziva kuti kuna asingade zvemweya chete andazvinobatika. Jesu atopinda mukati hana rimwe raakanyanya akangorova nepaThomasi chete. Bata isa ruoko parutivi. Usafanira kuti Mwari anokuitira zvaunoda. Kwete nokuti unoita zvaanoda, but nokuti anokuda. Bhaibheri rinoti Samson wakarara mumba mechifeve. Vanhu vakamumirira panze vachitomubata. Achibuda mumba imomo akabuda akatakura magedhi. Ipapo akarara mumba mechifeve. Hapana chakanyanyovanzi chachitereka. Kurara mumba mechifeve hakusi kuenda mutandara. Anokurara mutakishop kumba kwechifeve. But achibuda imomo simba rinaye. Simba rinobva kupitsana musini kunzvimbo chaiyo. Mwari vakangodawo kuti magedhi atagurike. Vanogona kunge vakanga kuti warara kupi. Dai Mwari aishanda nekwatinorara. Ndatopedza. Unoti Mwari haazive here zvatoita izvi. Mwari pane paanosarudza kunge asikuziva zvauri kuita. Zvokuti anokuropafadza unotofunga Mwari justify zvisiri. Asana kuzona nyika but Mwari ane favor kumana. Uyu. Nokuti toziva paningarara naye. Kotozivana vakitiri abani amatiri society mochete.
Tininyedza tinotochengiterana dzatoziva. Rahabhu wakarohwa. Rahabhu chaiva chifeve. Book of Joshua chapter 2. Chifeve chaizikanwa town yese. But kurohwa kwake Mwari vane metsi yavakashanda nayo. Vagonoti masviko paakawira pasi, vanhu vaiva muJeriko vakafa. Chavari kufira Mwari ada kubuda evidence. Record. Nokuti Rahabhu akangorohwa pane vanhu 2 vasara. Ndovanopenya murume wacho kuti munabvunza kana vashanda. Kana masvika muJeriko munobvunza. Maakupitana neMoses. Rahabhu kurohwa kwakusa kuti Mwari havaizive waitamba. Vakangokwanira unyasha. Usazotaura dzimwe nyaya kune vanhu 4 ways how to attract a man. Yako haina attraction, ine grace chete. Pauna hapana chinoattracta, hapana chinoyemurika. Chifeve chaisikana Jeriko yese. Usakuti pamwe pekuti Mwari vanokukomborera kuti unofungidzira kuti havasi kuzodza ukochita. Dai vanhu vaikuenda kuna Mwari kutaura marekodzi ako. Hawaikomborerwe. Kozi vaikuenda kupureya kuti Mwari munhu anoda kunyora roho akabvisa mwoyo. Saka vanotanga avazive dzingori nyasha dziri pamusoro poupenyu hwako. Tine marekodzi asingaiti. Tomasi akatwara pamberi pevanhu vakamuudza akati ini handitende. Haasi makuhwa kati iye ndiye akadaro. Tende kusvika nevatama vako. Jesu akatoparidza kuti vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona. But iwewe Thomas bata. Hausi kubata nokuti unotenda. Ritori level usatotenda kwacho inoni. But chandiri kukubatisira ndichiri kubuda. Ndichiri kubuda. Peter wakaramba Jesu katatu. But Jesu anakuramba Peter. Nguda pachena chaikuti hatimuzive muchinda. Ini kare nefa Peter akashinga bosi pakabatwa Jesu Gethsemane. Vadzidzi vavo vese vakatiza. Peter akateerera. Vakatsanwa akashinga anodaishiwawo. Sina zvondo vatoti wese anodorambira Peter. Kune time yekuti kusangana havo vanonga zongoramba zvichiitika izvozvo. Unoona unonopikisa. Unoshangaingizva kumwese. Unozorambisa mano WhatsApp group kuti faya yacho so. Peter wingi. Asi Mwari une nyasha. Mwari une nyasha. Hama dzakudai dzisiri nyasha tine marekodzi anosemesa. Mwari izvozvo anotozviziva but wakatotanganira amuratidza umwari hwake the other side of God. Dai aida kuisa judgment ipapo nemarekodzi nenyaya dzatina nezvatinotaura. Thomas wakataura wega, kuna munhu akakuitira makuhwa, wakati nani tende. But Jesu paanouya anoenda kune munhu wake asingatendi. Kuti tsanobata. Tine kune mari dzawatenderwa kubata dzisingabatwi nedofo rinenge iwewe. Irushengwa neshasha mari. Mimwe mikana yamasangana nayo irushengwa nevanhu vari serious. Vakarongeka. Vane mapepa vanoqualifya. Usafanira kuti kana ukatopromotwa so kuna anoshandiswa pasi pakuva zoti munhu idofero. Unonetseka kuti vanhu vanatsoziva muchiri munhu. Wakakuita fivha yakadai so. Mwari vanoonza kukanganirwa. But rekodi achiziva asi vari kuratidza dzimwe nyasha dziri mavari. Muutera hwedu Mwari unoratidza simba rake. In our weakness God will manifest his strength. Ufunge bhuku raGenesis munhu paanotukwa achibuda mugadheni. Munhu anotukwa uye achikomborerwa pakutukwa ikoko. And I will explain. Adamu akadzingwa mugadheni.
Akanzi you eat out of sweat. Kuna tisina kumira pana Adamu eating. Chakachinja order yemadyiyo. Ana kuti uchaziya nenzara kana kuti uchadya cheziya. Kuna kudya kuchiripo. Mukadzi ucharwadzwa nemimba pakupona kuti nyangwe marwadza aripo unenge uchingobereka zvakadaro. Atadzira Mwari but anoramba ari fruitful. Achibereka vana. I will increase pain in childbearing. Ucharamba uchitobereka vana. Nyangwe marwadza aripo but ubereka usizomira. Nyangwe uchitoshanda uchibuda ziya but ziya rako richakudiwata zvekuti uchadya. Iko kukumera mintu wowanzo kugenda you will eat. Zvichita sekunge Mwari vasiri kupanisha munhu asi rungori rudo rwavo. Somebody akazoya kwandiri mustreet namatire wofundisa Bible rinoti munhu unofanira kudya cheziya namatire wanope mushana nebude ziya ndidya. Ngati uri right wataura uri wrong pakuti urikukota paitupwa munhu. Bible rangu rinoti you must rightly divide the word. Pamwe pacho ndinoti akupetorwa nyaya iyi. Original plan munhu angasingadyi out of sweat. Munhu aidya out of grace or no sweating. Adamu asingana Mwari aitoshanda mugadheni. But angasingadyi nokuti ashanda. Aidya kuti ashande. That's why munhu paakasikwa day number 6. Mangwana day number 7 was a holiday, a Sabbath day, a day of rest. Kurati munhu anakutanga nework akatanga nerest. But munhu anabelieve anoti kurati munhu akatanga neeating not working. In other words, no order yaMwari you must live by grace, not by your strength. Pese pa unoshanda nesimba rako, usalime simba rako vimbanyasha dzake pasimba rako. Nokuti ukalimba nesweat nesimba rako, zvinhu zvacho zvaopposite. Pautonzi uchadya cheziya mazuva anogona kuti kubuda ziya nekusadya. Unoshandira Mwari vanotavabhadhari. So pakuda nyasha dzaMwari dzinokuchengeta. Ukatarisa upenyu hwako zvakuvadza vamwe wakapindana nazvo. Vanhu ukasvika ukaona kuti asi dai Mwari vandirangarira, dai Mwari vandisimudzira, dai Mwari vachinja malevels elife yangu. Level yautoriyo ipane nyasha zhinji. Kune vakamukira mangwanani vachida kundoona Jesu. Vakatadza. Vakada kumubata, vakadzosandibata. Haasi maedheni, vanhu vane shungu vanotoreresa. But when Thomas wapiwa opportunity, isina kupiwa vamwe. Kurati kana Thomas anofanira kunamata with a difference. Mukadzi ane the issue of blood. Wauya behind akabata the hem of the garment akaporeswa. Andikuonesa umekuti I need your touch once again. Mukadzi we issue of blood anakuimba iyoyo akati coming to touch. Anatoimba opposite anakuti ndikuya I need your touch akanobata the Anyasha dzaakaitirwa. Nokuti akadevelopa formula yake yega isina. Vamwe vaida kutobatwa naJesu kuti vaporeswe. But iye akabata akapora. Ungamudaro ishanda neformula isiriyo but tuwana maresult chaiwo. Unazati mai vaMozisi pavakabereka Mozisi kwaitwa nemurawo kuti mwanangu webhuru wese aberekwa ngafe. Mai vaMozisi ndokuvavabereka Mozisi. Ndoga vaiswa futi pasalari yekubereka zvinosirizvo. Mwanasikana waFaro paakadzoka Mozisi Miriam akauya zvati kutsvagirira ndinamwisa mwana. Zvanzi yemutsvage ndomubhadhara vakabhadharwa mistake. Vana vamwe vachiurayiwa vachipinda pasalari ndokubereka zvinourayiwa. Nyasha dzaMwari dzakatanga nefemili yekwaMozisi. Zvaurayisa vamwe vamwe zvavabhadhara. Zvapa vamwe nhamo vamwe zvatovapa rugare. Kune murume aida kundovigwa 2 Kings chapter 13 verse 20. Zvanga achida kumukana vachienda kundomuviga vakaona hondo yeMoabhu ichiuya. Ndokubva vakomukana pane rimwe guva raiva pedyo rakashama raiva guva raElisha.
Paga kumama kupa elasha do palta back to life. Chamu zora back to life. I see proper burial. In dumping. Vakamukanda keto vakamuviga. Vakatomukanda mulenimwe gwazi opetiza. Akakandi wa munana wake. Proper burial unovigwa zvikavora. Pamubatu chakunyudza ine kuti kubatwa musha usukandwa. Yes. Pane munana muda kunyudzwa saJona. Pane blessing unoda kuvenkwa nehama saJoseph. Yes. Pamubatu chiri more dangerous in love yaupiwa panguva isiriyo nevanhu vasiriyo. Kare vanhu vayambirwa kuti ukwarira vavengi vako mazuva anokwarira munhu anokuda. Munhu anokuda dangerous kuchona BP is normal so inyaya vanhu vanodana nawo. Unavadobvisa pfuma pakurora ndiani BP yaunga wewe. Anokuda ari dangerous. Pakashayikwa Mwari anokuda wacho no problem hombe. Unodiwa nezvokunetsa. Kunetseka kwesu munhu unodana naye. Kwete akakumaka anokuda. Ndatokuziye ndokuya kwenyu hombe inotuye kuona izvi. Kwete nendemi yako munhu unodana naye. Oro zikasana mata ndinopara kuda nedambudziko rangu. Thomas yawabata ine vane shungu ine vanhu vari serious varikuitsvaga haisi kubatika. Saka waifanira kunamata Mwari with the difference. Nokuti nyasha dzawaitirwa idzi dai waiziva kuti kuna vanozvitsvaga nemaziso matsvuku vari too serious and havana chikubuda. Kune vakavimbika vakarongeka vakapiwa chirwere nevamwe vavo vakafa. Iwako anoswera aripo hakuna kana problem. Pane kuti utoona nyasha dzaMwari uchikukomplaina. Yawabata yarambirwa vamwe vari more qualified vakangwara havasi kuibata. Life yawararama iri kuvarayirwa neshasha vachiipotsa. Ndinoti tibvise mweya wekukomplaina tiende mweya wekutenda Mwari. Tigone kuona nyasha dzaMwari zvadzirikuita patiri. Hongu une chirwere chiri munyama yako but yekutomborarama chiripo. Dzimwe nyasha idzo dzokuti zvinotouraya. Saka pane nguva yekuti uri kuona dambudziko hausi kuona nyasha mudambudziko. Dai Mwari atiwanira nyasha. Kana tawanirwa nyasha tive off here kuti our brothers our sisters tiregere kujaja vavo nekutaura muzisirizvo nekuda kwekuti zvedu zvakaita. Tine zvatinoudza vanhu zvinotsondora. Unoziva kuti hakuna chinobohwa chekuti problem yako zvinhu zviri kunetsa zviri kuitika kuchechi kwawako wewe uchiti pamwe zvinoite musha. Usandaridza vamwe kuti chechi havisi kudenga. Expect anything kuchechi havisi kudenga. Kuchechi ufunge kunotonyewa munhu. Manje vangandidaro havisi kudenga. Vanotodaro panyika vanhu. Iwo ukazvati wakainga Mwari ndinopinda muchechi mune chechi yakafana nechipatara. Vamwe varwere vanononoka kudaira mushonga vanonoka kupona. Saka kuna mwana ungatoti serious ari munhu. So not every good hospital in a mortuary. Besides the good one is a funeral. I say some of one of she knows the Yasha Ziva. You treat people with love. I will never judge. Why don't you treat the Maori? Was I going to be beyond the choice here? Near ability. I started again, guys.
hauna kuzvisika wakatosikwawo, hauna chawakakontributa wakuerekana wapanyika kune vanhu vanotarisa so kuti avakatishateya isiri nani. This is beyond your control. It's all by the grace of God. Zvese zvawaachiva ungafungidzira kuti effort yako kune vanisheni nazvo vakarongeka vasina kuzviwana. Batu ukaona vasikana vanomira murodhu wozomboita kakataimi kokuenda padhuze navo so unyazoona saka kutopinda mumba kwacho dzitori nyasha shuwa kana timiri panzapa usateerere manini unzikune vanhu kumana nokuti wegondonetsika kuti kuhasi mumbainda vamunhu hamungopindwi. Beauty is not enough, it's not everything. Kapapindike nyasha dzikasakuwanikwa unondomira panzapa uri right usina chipomberwa chekuva unotokuona uchatosha kuti sei wozokakombera aipanzikani mumbanza idzi ndonyasha dzokuitika apa iyi timu iyi ndoifanira kunge iri uku iri Thomas yawabate haibati mtendi yawe haibati mtendi yawe tendi yako haibati zhinishi osa kune imwe blessing yekuti unenge uchatofamba nemapepe kuti vanhu vakuvume kuti Mwari akakuitira because hazvifite. I remember 2014 pandakatanga kufamba ndakuparidza so ndaenda kuNairobi Kenya. So pane vanhu vaingouya pastreet pataiparidza vanoshanda usiku aviation airport. Saka tona ndichitobvisa bhegi ndichisvika so mufundisi wangu wekurodi ndobva aribvunza murupekedzani hazvifite. Thomas hazvite mutendi yako asata haana risechi yaita arikukuratidza kuti waunoomera kana watoya pano kuperekedza Samuel unodomesera waburitsa mabhoding pass kuti ndini apa ukasatogara kana pachiramba because ndoti Thomas cheche ukamisana nemunhu akakuti Yesu chiri mupenyu isaini yekuti palist yevanhu vanofanirwa kufa kudai wakatofawo. Thomas kurarama ukiinyasha idzi saka kana havakati vafara vakakuona vakuti chiri mupenyu nhai usaufite vaikuziva uri wamusinganwa uchiita zvinouraya. Timu rangu ralena kubhawa chitamba kubhawa vakafa zvakauraya zvacho zvizhinji ndinda matrera ndaiitawo I was not able to have it. Zvekuti nhasi ndikatarisa ndikatanga mazitaoni vanotova vangu vakatoenda ende zvakauraya zvacho zvimwe ndakavadzidzisa ndatoo Thomas andambozvibata ndakatobatwawo nenyasha batikana vanhu vachitaura sokutarisana ningi oneka tokura havazvibata ako vanavo kufunga kwevanhu hatinambozvibata izvi takabatwa naiye bosi paakati njengesa itaida kutopinda ndiyakati njengesa tiri kubvawo taite mndanzenza pamwe pacho tairohwa siya ndewangu waitomuhwa kuti urarame asakuziva kuti kunonhuka nzenza kubvawo saka vanhu vakuona sokomana vazvibatawo shomwana yakavadana vakomana unati atokudza kutozvifambisa sei aiva ndiye ari kutozvifambisa ndaimboudza vanhu testimony yemuchato wangu 2017 kana wakachata sonda munhu akarongeka siterezi asauziva vakarongeka pamwe pacho wakatorongerwa nenyasha namwari iwo hauna kana focus kana
Itakarona na madhawa usanda kuna mata. Wakati tazitizi zaje. Wakati wao ni sisi ukwalendo kwa installation. Maria, imwaru. Sasa kumchakuru bura mchakura Mungu, sasa tukuri nazo. But you can't look bad as well. Somebody from UK phoned me one day. I wanna say on Facebook. I don't know what I'm trying to do. Makachake nilatandina. Novangitinda. Jipani siro. Nukashi monodai. Isa ati kuzukuta jini guys. Babanaka change. Monodai. Baba nunu nikupurira kuti baba wenyu vanoziva kuti munozvida. Saka wakanyepanda uzvide Bible kuti baba vanoziva kuti nenda sei. Don't want to tell you then you for a quotation. To me, Jerenda Mari, Video Damari. Papa no Gabriel. So we can only rotate at home. When you don't care. That I'm looking at my one of town to capital, Jesse by 9 to 4. I'm paying 1 hour. After 1 hour, don't buy some Malaysia or Stevie. You wish I was. You don't see this salad to next to each other. In that one, you don't have time to a man. Yeah. One week, we must take slight of them and soon. But I would have not disease. But you will watch out to the tumor. Just not down the you want some don't have forward people say you must say that Thomas teach. No, this is Anna Thomas. But Thomas won't tell each other. So when that one was not charter, and you can watch in them. Never found an idol there, see Jesus. Nyasha, this is how Polichia Najite. Basically, one of the one of our get a bubble. When you have a room about that, you are going to get a sheet. It's a credit, Panisha. Yeah. Could you have a shoe? Yes, all that she was. Alana. I can't look at saying Maria. I can't have a Boraki. I can't have a Mundia. I will have a little. Dear, we are Thomas Againgo. Maria came to Gua, just like I am Bama Thomas. We have Chakwa. Couldn't blessing you no Chaka. Shouting a Chaka. Our father was in the Ufana kubava kutijita unazo wapelita iwewe. Mwalimu wao akafunga mchinja upeni hapo ni nyasha zao. I like so you must have connection. Kuna connection ya kama ya by grace. Kana wapa mimachinga. Unapashe na kuti akati sumu za mfamuguru akati sapano. Usanyimbe kuti you must pave your way to get there. Magagazi. Amen. Ndiye akakuvisa umarara kabisa kana machinga. Usazonyembera vanhu kana waipapo kuti you must make your way to the top. Sana unamawira amaita ni mvapasa. Ndiye akaisa ruko rwake rwenyasha akakusunza chigaro ipapo. So kana wapa mzora hapo usachira la basi. Nokuta unakuya nesimba lako. Kuna akakuanira nyasha. Ni wanashungu nasha. Wasabu kana achiva malaika wanaona sina kwa achiva. Aluta wanakurungika. Wanakurungika. Wana na budget. Masa nguti kamara wana na budget. Raisi ni budget. Pale nyasha za ngomuka. Tine jino ubeje mfano kitu katali samdaizo. You become humble. Unaweza kuona isi foti yako msuko na kwako msuko na kwangu.
Pana akakumuswa na Mwari akazichitawo izvi ndikachiva kusvika. Nokuti kune vane shungu vazvisipita. Yo mazuva adairwara neTB takaiswa medication for a year. Taimwa 14 tablets a day. My tablets were there 2006. No medication yacho every day 14 tablets. And they will recommend what you must eat first all the normal pills. Ibaba ushande chikafu cha leo ndio mapills wao. Wamwe wangu waitoma the right medication. Wakadevelop in TB and 3 years resistant shomero wakafa. Alipa right medication. Ukavuza tu mishonga yakadanga ya unoma unaenda kuna doctors akarokeka. Thomas usanye kudara. Paka shai kwa nyasha. Kurungika bisi kwa mshangaza. Zvakauraya vazhinji Mwari akamuchengeta mazviri, but nhasi unotadza kupupura nyasha dzaMwari. Pakatonzi vanhu vematestimony weya unachaunokutaura nongwangogare muno yetu ukavheta life yako uri Tomasi. Iwewe chane kudzoka vakaimba iwewe une motikari inonzi yako iwewe neraunoshanda iroro nekusafunda ikoko hausabatongokupura urunonge zviri normal. Hazvisi normal zviri normal. Vanhu vakangwara ndo vamaachiva. Asi Bible rovati the race is not to the swift nor the battle to the strong but time and chance are given to all. Uona kuti ndakaita kupihwawo naMwari. NdiJesu akatitsamengokwana iwo apapa. Otherwise kune vakazvingwarira vakarongeka vakatraya mishungu. In this kind of a preacher, I'm not in the Bible school, sorry to say this, but those of you, Andina. Kule wakatofunda wakavirika mababili wakati bati mwanaka kuti tsanurova iwo. Sasa unatorowa sindi. Unatorowa wakafunda kuti tsanurova. Unotorowa Tomasi zvangu. Sawana mwachishumira wako nekuchira munhu. Tahabu nokunyatsorowa, habu nokunyatsorowa. Akakutiwo unogona ndiani unogoneswa. Peter paakanzira Jesu akabvunza kuti vanhu vanonditari vakati pfungwa yevanhu. Zvikati koimi munonditari. Vakanyarara asi Peter ndokubva ati kuri Mesiya mwanakomana waMwari. Jesu ndokubva aziva kuti zvataurwa naPeter zviri correct, but pane chanoda kukorekta. Jesu ndokubva ati nyama neropa hazvina kukuzivisa asi kuti Baba. Statement iyo inoreva kuti hauzive waziviswa. Sausazonganyira wako kuti tinorova manza auzive waziviswa naBaba. It's all by the grace of God. Nokuti apedza kudaro aigona kutende kupinda vamwe vake so ndani muri kuzviona kuti mese mamatiziya vatu vamwenenyatsoona mesaya muno. Saka Jesu abva akasika kuzvikoreta kuti any revelation haisi credit pahuman effort. Baba ndivo vanenge vada kukuzivisa. Ukaona vanhu vakuti unogona kuparidza ipa Mwari mbiri, hadigonekera Mwari usina Mwari akupa nyasha dzacho. Zvitsane human effort uone hazvibude. Ndangoparidza nemumwe murume aiti akaparidza kuti ina hangu handina mazhinji. Ndakasunga ndikati so ndine mazhinji. Unotanga kupikisa munhu. Ndamba asi baba ndine mazhinji. Umesa credit pana Mwari ane zvizhinji. Haisi nyaya yangu. Vanhu vanoparidza vakafanana vanhu vanoverenga news. Munhu anoverenga news asi akatsvaga news dzacho. And haaverengi dzaanoda, anoverenga dzaapiwa padesk. Saka hakuna anobvita umwe. Woti kuparidza kutaura zvavanzi naMwari kutaura toite zvawaronga. Saka apedzawo kutaura ataura zvavanzi naMwari ataure. Saka unomukunda sei vese maverenga news dzakapiwa. Haisi competition. Mwari une chikodzero. So kana vanhu vazoti anenge anorova sei
Thomas wamudaro aatombokunda mari yamukira kugowa vamonzi wotsaure ngobata iyo bozi ukasabata nitokuluza iyo unokudhautadhauta kai osa tikutoti waThomas Jesu ari kumuda andozvadii ikasabata taruza pana toshaya mufundisi manje akasabata saka tauchibata iyo titini yakaenda kwano Peter paakadzikana mapure pakadzika akabata hove Peter vamwe vese vaparidzirwa naJesu but Jesu akusvika pakuzviziva kuti vadaparidzira vatenda but Peter akasabata hatendo saka tinoti Peter paakabata hove dzakawanda akati shibva ipandiri ndiri kutadza hove dzakamuparidzira kudarika meseji hove dzakatomudza kuti hausiraiti but meseji haina kumukonvinza kuti kutadza fishi ndo dzakamuudza kuti hausiraiti akabata zhinji akati ishe ndiri kutadzirwa ipano kuda kuti zvaurikuitirwa Peter Mwari une chikonzero anokuda. Variko vekuti vakasapirwa zvinobatika tinovaluza. So haisi nyaya yekuti vanodiwa kudaika vasina zvavabata. Inyaya yekuti Mwari vanoziva utera hwako. Variko vanobaudzwa kuti tinokuda vanogutsikana. Kuna muda evidence. Saka unotoziva kuti Thomas akasabata chechi yashota vanhu iwe uchibata mumwarambiro sandisiwa kukushumira une zvawabata nekuachiva mulife usaise credit pabeauty paintelligence pamaconnection nekuti kune vari more beautiful vari more intelligent vari more connected vasina kuachiva sezvawaita usaise confidence because takaita 3 days dry fasting haisiyo nyaya Jesu achitopedza kutsanya Satani wakauya kuzomedza after fasting chakatanga kuuya is angel devil sandaifunda kuti kutsanya kunodzinga Satani aiwa anozouya wapedza Jesu achingopedza Satani pachi so zvimwe zvaunoitirwa naMwari hazvina kuti azive zvaunenge uchiita zvinotonyangadza zvausingadi unotoita but kurarama unorarama inyasha dzakuraramisa dai kuri kuita pamwe neefoti yako akavararamika hazvidiwe izvi simbo neitenge vari kukangana vanoignora. That's the grace of God. Vanotozviziva zvaunovanzira chechi yese vanozviziva kwararwa kwabviwa vanotokuziva but vanokotirarama so iko kurarama kune zvawachibva nekubata ndozvaunofanira kuti kana wapirwa nguva yekutenda Mwari uti Mwari hamusi munhu nokuti dai vari vanhu hapananika vari vanhu handiachive zvinhu izvi vanojaja vane zvavanotaura asi mandiwanirawo nyasha zvisina kubatwa neshasha nevakamugwara makazvitendera kuti zvibatike muupenyu hwangu kune mune kachive kuti vanhu vakakona uchitarama sikuti wakarongeka vanofanira vamwe vakatofunda vanotoshamisa vatopatisi mukuti handinofunda ufunge unomuita kwawakafunda so vanotoshamisa vaitovaudza so kuti hapana ende zvisafiti vanoramba kuti hai vada kutisimbisa aiwa neingilishi anorova zvinoita usina kuti fundei unoramba life yegraduate zvinoita zvokuti vanhu level yavanokuisa ukatozotaura ndovanozozvishama grade 7 munhu akavakaipei nokuti vanhu vane vano zvavanofudza kuti ukana waita zvakati unofanira kuti uri palevel yemulife yet kune level yaunokugadzikwa nenyasha dzavanhu asi kana chengetedzai dzimba idzi vauri kuti havasi kudzichengetedza vanotoshingira darika imweni vanoshingira simenti bali kune mweya unoorwa nefamily yake ukaendesa murume wake iwo wako kusairira uka ichinyaya zvakawanda kuti anozvibata nekudii nekudii pamwe hana zvekuendesa nokuti kunodhura asi auzvizive kunze kuva kudiwe munhu unodiwa zvine munhu munhu andiwa kupa kwake chete
Kunzoga avaite zvelava. Avaite izvozvo. Saka kuti mumwe wangu andinai baba unobata umwe mushe saka vakaenda. Wakawana zvekuendesa anomukira kuseri. Ndatimutsipika. Kunodhura kunzoga. Kumwe musaenda sezvekuendesa hapana. Boza havangodi munhu. Manda rent kunzoga. Neanotambira wako aende kuchikoro. Akatoenda yatongozi. Kana iva vatombomuda ikoko. Vatomboona vane vakaenda so. Asi kana muda kurongeka. Kana auya pamba so, anobidirwa, anokiswa. Unokisa sei munasika uya? Usaka manutsa anopiwa so, asi valid manje. Unohabwa munhu wako unokiswa, unohabwa munhu adzoka. Pamunotsa ashande. Antuda Jesu amushedza Lazaro akafa nokuti kana atouraiwa nemishonga kudzoka panoda simba yaKristu kuti adzoke. Manotesa wakapiwa asenze. Anotopinda zvikwereti munhu kuenda kudzoka. Zvakaoma. Yeti mujaji kantasi. Ukatobvise mweya wokuchinya. Okutarisira umwe pasi okujaja vamwe. Ungoti asi Mwari makandiwanira unyasha. Hama dzangu dziwanire unyasha. Iva nemwoyo neupenyu hwamwe vako. Ungakwangwangwana naye. Vadzidzi vaJesu vatatu paMount of Transfiguration vakaona sina kuonekwa navamwe 9 vasaudza simegomo. Kana vakufamba vachiparidza mari dzavo dzakasiyana by grace kwete nekungwara. Kana mumwe akuparidza Peter, James and John vanoti Elijah ndakamuona, Moses ndakamuona achibwinya naKristu pagomo. Vamwe 9 vanenge vakabata shaya kuti akomana tese takadanwa but amalevels akaipa. Saka nari Peter anenge akudza vamwe 9 so kuti ukaitawo serious unoona levels atoona. Yet it was by grace because Jesus chose the three. Kuti aende patop of the mountain now. Pamwe pacho kusarudzwaona Mwari. Kwete kuti ndine zvandakaita zviri too serious. It's just by His grace. Ndiye akandisarudza akandiwanira nyasha. Burura handina chimwe chandogona kukuchinyira, ndogona kukuencourage. Kuti His grace is sufficient. Ndakauti mutsvaka ane nyasha zhinji. Haakusiya wakadaro. Chandichengeta akusi kuzvibata nekugona inyasha. Zvaitawo mwangu ndaitawo but wakandijengesa. Nyasha dzaonekwa Zakeyo uri mupfupi kudaro weenda kumba naJesu varefu vasina kuenda naye. Usanyepera zvakawanda. Vaudze kuti ndakaonekwa handina kumuona. Usazonyepoti tine patinozokutaimira so unototi hadaringe panapa. Usakukachizwa chinhu sometimes zvinokakreditika unoita so. Zakeyo agonosara kuparidzira vanhu 3 ways how to attract Jesus in your house. Saka makapfupika dzikamai. Makatoonekwa musiri makamuona. Bhaibheri roti Jesu akasvika ipapo akataridza mudenga akaona Zakeyo akaturuka. Kuratidza kuti kana makaonekwa musanyepe kuti ndimakamuona. Unotinyorera bhuku pana 3 ways to attract you. Manotsi atinopiwa haashandi, tine tichinyeperana. Manotsi chaiwo anoshanda. His grace is sufficient. Mukuru mukawanirwa nyasha munoita sekunge makarongeka dziri nyasha dzakurongerai. Ukawanirwa nyasha unoita sekunge mastere kune zvaunogona. Gamba kune vakamukira kuseri. Unonamata seya, unoparidza everyday zvakaoma izvi. Unoitira kupima prayers. Why? Because vanhu vane belief yekuti pane zvaunongochiita. Zvota zvinjiitike. I know human effort iriko, but the grace of God is the key. Ukaita nesimba rako pasina nyasha, maresults anokushoka. Saka uchaona kuti mumwe anenge akafunda mapepa aripo haashandi.
tinotomushaisa basa ari kunzi nekampani yacho hatigone kukubhadhara wakanyanya kudzidza. Mweya usapinda basa ukakubata unotadza kupindira kufunda kwacho. Masoro muzoti hatigone kukubhadhara kugavhmendi inozotisunga. Saka unoita rovha rakaremekedzwa kuti haribhadhari. Tine mukomana ndiye ngoshanda naye kuindastry. Aita sekunge ane munyama so chagwari pari. Pese pakaitika nyaya ndakapedzera kuda mukambani yakabachinjatira. Ndobva afunga kuti ngandimbokasikawo nyaya ipere. Aifa kuti iri pakunonoka nekukasika. Painonoka pese kubuda yakasara ari musara yakatora musi wakakasika. Saka zvinhu takasiya zviripo uyo amukira ndiyatora. Auna chakupana kana pasina nyasha dzamwana. Pese paunotraya unozva kuita. Pese paunoisa shure kutraya. The devil respects the effort. I don't respect the grace. Saka wana Jesu pagwara Lazaro akamumira kana Lazaro buda. Imagine ndiri ndana matira kuti chakafa chibude. Reya ndairo vaipapo. Because it was so easy. Lazarus come out. Ndiri ndai declare. Ndaida lendini. Ndaitiwa bwimbo suze wana. It's not by might or by power, but by the Spirit of God. Amadzambo tikaremekedza nyasha dzamwari pamusoro pezvese dzikaerera muupenyu hwedu tinoachieva without much sweat, just by His grace. Kune zvinobhadharwa nevamwe Mwari zvaanogona kukupa pachena. Zvine maslota andinoparidza kuredhiyo. Slote kuredhiyo kana uchiida iwe uchida kuita unoparidza. Just for 30 minutes, 1,500 US. 30 minutes. Kune vanokutsvaga mukana iwe vachida vachibhadhara vachiita. By grace inenge kutsvagwawo. Zvandinoita mahara zvinova zvinodhura zvisenti. Grace is sufficient. Mota ndatanga kudriva 2014. Ndakapedza kuparidza pana first. Ndaifamba netsoko kuenda kutaura muparidza. Ndapedza kuparidza pane murume akamireko pakandibvunza kuti ndikudzokera sei kumba. Uzazi tsoka zvinonyadzisa. Ndakoti achenda kupa pagare ndokuenda kombi ndoita kumba. Shanzai wandi ikasi kutotenga mota mende rumba. Oza mota inodhura yes, but ndakatenga munhu masi. Oza ndasonga munhu akurota. Kurota. So easy. I want to take a mota mazera pamiendi. As easy as that. Ukafunga kuti mota kwanza unaitani kwa sira watutenge uyenzi. Zvinotopindira nazo. Kana murume panakada kunama ndakazosanga kuti yanofana kuti namatira. Namatira namutekera munhu. Ndenge ndichakufa kuti kana namatira futi. Too much. Akaita zvinhu so easy. Ikatotengwa ipa masati wandapinda mutaundi tsoka ndakuza kupandichidzaiva. Ende kana watombinga pa 2 minutes pane chitumanya kuti weso. Chitosvika kuba ndamvura gate ndakadza bhero ndakavhura bhero. Ndakamuudza makomoro ndoita dzungu ngazvo. Kutokangana kuti ndotobasa. Mwana kuti vakavhura gate tikapinda muya tadzimira kunza chimotikari yangu. Ndikanditemu. Ndakatoza tande imusha asati ageza na munogezera imota yedu. Munogezera musha. Thomas achibata. Akati my Lord, my God. Iwe ndinamatofanira kuti Mwari afai. Zvanosangana nazvo muupenyu andazvizvi zvandakataurira asi Mwari kutwaya. Amen. Unaziva kuti Mwari pavanotanga kunyengerera Jona vane simba rekutuma mumwe munhu. Mwari hapererwe. But pane panosvika sekuti anoita kunyengerera profita ari kuita nawo. Mwari vaigona kungomutsa mumwe munhu kana Jona achiita nawo. But Mwari vakaita sekuti vakunyengerera Jona kusvika aenda. Pamwe pacho mbona tsitsi dzaMwari kuwanda kwadzo. Mwari vanogona kumutsa mumwe munhu. Mwari vanogona kuita zvinhu nomumwe munhu. But vanovavarira iwewe. Unozvati Mwari vakada kuita chinhu
kereke yao pachechi yao vanogona kumutsa umwe anozviita kwete chechi yese mumwe anozviita but pamwe pacho Mwari vanoda kuti uwane mukana wekuti uropafadzwe. Mwari vaigona kushanda nevamwe vanhu kwete nini wakatora kubhawa kuBible college kuBible school kwakazara vanhu vanga vari ready kuparidza Kristu but Mwari vakauya kusiti kwandakandiri vakati tsaroenda inorova. Usati pandakadanwa neBible school kwakusina mafundisi vanga vatopedza vanga varipo but Mwari vaite kuvajamba protocol vatsara imi magraduate ngomera ndatsara umborova. That's the grace of God. Kune vanotozvida zvokuparidza izvi inini akandida ndikaparidza. Amen. Kuna anozvishingaira achinamata achitira makomo, that's good, but kune dzimwe grace dzekuti zvakadza kubatwa nevamwe iwo unazvo. And vamwe vacho ukavavheta ukavatarisa they are better than you in every aspect of life. Vakarongeka, vakanaka, vakadzidza, havana kuachiva zvaukachiva. Ukavatarisa wega unotoona anenge Mwari paakaitira nyasha mukadzi anonzi Leah. Nyasha dzaLeah dziri very strange. Leah ari kurorwa ahead of mumwe wake akanaka. Rachel anga akanaka kupinda Leah, but Jacob paakaya kuzorora zvanzi ava manheru akapihwa munhu asiri akazviona mangwana nekuti munhu asiri, but nyasha dzina Leah ndedzekuti kana azisona kuti asiri haacharambika. Saka kana rimwe marriage imusatsenona Mwari kuti mumakona kana chikudzo kuti unaenda but makutotembera makutenda mesa uchaenda iyo mapromise kuti unaenda usatambe nawo dzezitore yese akaitobaya but apedza kudaro Mwari anongodzichuna sokuti unaenda mesa pakarorwa asiri muri ikatokura vakatembera vese nemunhu ari kuti wandipa asiri. Mumeji kune marigreta arimo. Mwari vaitota kumana ndakabhaiza kubhaiza koko kuchitembera nekubhaiza zviri pese vaita mukadzi kana murume pane ndakamhanya mukumhanya imomo makutomhanya mese. Mwari ada zvake Leah anoita mai guru kune munhu akanaka zvokuti akanaka aibvunza wacho akati shatei ndino unazodzimba dziri sei. Imagine kuti murume mangwana kusena mukati munhu wamapipa tati yacho haisi mumba machembera mese netaibisiri. Mwari akafunga kuropafadza Leah. Saka chandoziva Leah haafanira kuchinyira munin'ina wake nyangwe apinda ahead 7 years marriage. Why? Nekuti chaita kuti urorwe Jacob haana kuinga iwewe akainga wasina kuroora. Saka warorerwa relationship yako nemunin'ina kwete yako nemurume nokuti uri sister you are related. Ukangoziva kuti zvaitwa izvi haisi nyaya yangu ini handiqualify havatongondini ukangoedza ndotoonekwa kuti uyo haana kufunda unasati right mirandivadzidzi munyasha basa kwaunoshanda iwewe zvikangonzi next week munhu uya nemapepa ako kubva papayment kusvika pacertificate wega unozvati finish unototaura wega uchipepa finish haudi process unozvati haha zvavharana chinoitwa kuti vagokanga vanokubvunza nyaito kuna Mwari akangotisiyawo munhu wangu asiri asi nyaya dzakanomuta tichitaura so vari kuenda June vari kuenda June ayo vari kuenda December madheti wayo haasi kuchinjwa newe Mwari vakazviignore panoenda munhu asi kuokako pane unaneno mwanyengetedza kuti aibvisa kupero Thomas inyashe azvitiro munhu wese wese kuna akangorangarirwa nenyasha dzaMwari but ukaona mumwe wako ari kukundikana musimbise munyengetererewo. We are a family. Simba fellowship nderekugona kushora uende kumira sehama tichinamatana. Pane zvimwe zvinoitika muupenyu hwangu ndinotoziva kuti haisi nyaya yangu kune vanotondinamatirawo. Kune
watopinda mpira vachiti Mwari rangarewo mvangeri muparinga. Sakune zvimwe zvinoitika zvakuita zvatimuka pamwe kurongeka. Lot kupona kwako muSodom. Nyaya yeSodom neGomora yakatambira pamba paLot yakaziviswa Abrahamu naMwari. Mwari wakafura nekuba kwaAbhurahamu vakamutaurira kuti handingavanzira Abrahamu zvinoda kuita muSodom. Abrahamu ndobva aita intercede on behalf of Sodom. Akati Mwari mukawana vanhu 50, mukawana 40, mukawana 30, mukawana 10 ishe. There was an intercessor behind Sodom issue. Samuti ukaona wabuda aishinye kuti wakangwara. Kuna Abrahamu anegotiate redenga on your behalf. Some people tinokanga kuti kune vanhu vanotinyengeterera. James akatakurwa musoro naHerod. Peter chechi ikamunamatira akabuda. Saka Peter usazotinyepera kuti sakashana na James kuti ne grace yatinadzo makanamatirwa tsana. Church yakanamatira Peter. Iyo chechi inoibrema kushanda. Kana chechi ine minamato inoshanda kuti Peter asafe yakadi kunamatirawo James mweya wokusarudzana. Kana ari wewe Peter abati vatonamata, kana ari James ndiyoyo. Hausati muchechi mune zvikwata. Vanhu vese vane wawo. Akasumuka akataura hivi ndisina musoro vanoti powerful. Peter. Kana ari James kana akadilea kana akadii anongoti adaira baba ndivasumuka. Mune zvikwata. Church yakanamatira Peter. Pana James angari quiet. Mweya wokusanza. Iwo Peter kana wakuda manje. Mona kupukura chitaura chokwadi. Noti Peter zvanzi akatokudiswa mujera akakarara. Kwete was prayerful akakarara. Akamuzwa nyingiro zitano kudai muende akarara. Zvaitika wakarara wakabutswa wakarara. Unoti nyepero tongo wakangwara wakashura. Wamuchechi tongo kupukura manje. Kuti kana tiri mujera tiri zvokutamba tiri chideclare tirimo. Saka mama karara ino. So by the grace of God. Kana nyasha wadzinzwisisa ahudade. Chii chaungadade nacho? Runakwe. Enda panze uone vasina kurohwa. Enda unoona vari kutambudzika muupenyu. For some of them they are educated. They are intelligent. They are connected and things are not working. Hapana chaunofanira kudada nacho. Inyasha iyi. Pawabva iwewe uchikudarika pana atotsikwa ipapo. In-time difference yakonzerwa negrace. But wadarika nepakutouraisa. Chakupa munyenyeredzwa nezviri kukuwadza vamwe ndiye ari kukuchengeta, hausi kuzvichengeta. Zvakamukirwa kuseri zvikatadza kubatika. Vemasikati vakazvibata. Zvakapotswa negraduate. Grade 7 rikazvibata. Grade 7 kana rabata rada kutsanangurwa zvokunyepa manje. Ndakazonyorera because life ufana kurongeka. Tsana. Ndimi Thomas. Mangubatiswawo. Ndoto kuzorashaiti pamwe kuti wakakubatiswawo. Wewe chanya wakabatiswawo. Waiva akaimba, waidrive mota, wairorwa iwe wakabatiswawo. Hapana chokuchinjirana tese takamubatiswawo. Inyasha. I want us to pray. My prayer and your prayer to thank God for His grace. Also, we got 1 minute prayer. You can tell them how to marry that did when you shall say you. Makaka kandodelika kumukose. Mutera wangu wose. Mukandipa kurarama mazuva kwa makudai nyika yule makudai. Ndazhinjwa ile ndazvitenda kuti idzi ndidzo dzinozonyasha. We want to make a prayer of thanksgiving, thanking God for His grace. It's all about His grace. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. That did what you shall say. Makaranga Roma. Lepa Makandi Visa, Lepa Makandi Torah. Mukusangwara, Mukusagona, Mukusarongeka. Nakupa Ibi, Makana Alo. Father, I thank you for your grace.
I thank you for your grace. I thank you, Lord Jesus, for your grace. I thank you, my Father, for your grace. Ndakutenda ine nyasha, ndakutenda ine nyasha, ndakutenda ine nyasha mwana, ndakutenda ine nyasha, ndakutenda ine nyasha zenyu. Uneuwele wa nyama yangu mwana, makandipa kurarama, makandipa a second chance. Zvakaura ya vazhinji mukati memigwagwa yatinofamba baba, makazara maaccidents, makazara robbery, kubirwa nekupondwa, vana misikani vakutora zvinodhaka, makarangarira vana vangu Mwari. Ndezvenyasha dzenyu bedzi Mwari wangu. Thank you, Lord, for your grace. Kuroorwa kwemwanasikana wangu Mwari, that's your grace. Mumazuva ekuabuswa kwevanasikana, makatendera baba wanano kumwanasikana wangu. Mumazuva ekubata nekumwa zvinodhaka nyangwe kuvanakomana, makandichengetera muchaya wangu. Mumazuva ekuti ana baba vanosiya mhuri dzavo vachienda kwavanoenda, Mwari makachengeta wano yangu. Ndakupa imbiri muchena. It's all about your grace. It's all about your grace. It's all about your grace. It does not nyasha. Ndakabatiswa zvakatadza kubatwa nevamwe. Makandibatisa muchato wakatadzwa nevanhu vakarongeka. Makandipa motokari yakatadza kutengwa nevanoenda kubasa. Mwari makandiwanira nyasha, makandiwanira nyasha. Mangwanani anokudzwa baba wangu. My Lord, my God. My Lord, my God. My Lord, my God. I give you all the glory. I give you all the praise. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Ndakutenda ine nyasha. Ndakutenda ine nyasha. Ndakutenda ine nyasha. Hakusikugona. Hakusikungwara. Asikuti muri Mwari unozviratidza. Yeni makaburukira kuna Thomas. Mukati chibata, chibata, chibata. Takabata zvisingabati kwenye zera redu. Takabata zvisingabati kwenye kufunga kwenu. Makandiwanira nyasha muchene. Ndakupa imbiri mangwanani ano Mwari wangu. Ndakulemekedzai mangwanani ano Jehovah. It's all about your grace. It's all about your grace. It's all about your grace. Mwari munokanganwira. Mwari munokanganwira. Vasingakodzere baba, makavapa nyasha. Vasingakodzere muchene, makavawanira nyasha. Zvakatadzikwa nevakamukira mangwanani, zvakatadzikwa nevakananga vakangwara. Mwari makandiitira. Mangwanani nomunamato wangu baba, ndewe kukutendai Jehovha. Ndakutendai muchene, ndakutendai baba. Yavasata labosha. Bentere boshia tatarabosia nda. Mante balando roboshia kakariga dae. Mente balando roboshigeta. Yabaza yande lebosha ligata. Mente baradia sakonta bayande. Iti not nyasha. Iti not nyasha Mwari wangu. Mukusagona, mukusangwara. Iti donyasha tabangara taritza kuwa na wenyu. Makaburukira kuna Thomas mukati chibata. Tine zvatabata mari. Tine mari dzatabata. Tine wanano dzatapinda. Tine michato yatapinda. Tine mabusiness atatanga. Munyika yavatorwa Mwari. Matisingadiwe, matisingagamuchirwe. Matitendera kurarama. Matitendera baba munyika yavatorwa. Vanhu vachipupura nemiromo yavo kuti apagarike, vachipupura nemiromo yavo kuti azviitike. Asi maratidza nyasha. Maratidza nyasha. Maratidza nyasha. Munyika yautorwa Mwari wangu. Yapupura nyasha dzenyu. Mazviita baba, mazviita muchene. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Tigare pasi. Mwari wakuitira nyasha zvikuru. Mwari wakuropafadzei, Mwari wakugonesei. Muromo wako ngaupupure uye nekutenda kuti Mwari maitei nenyasha. Ndaiti zvimwe maconnections. Ndaiti zvimwe kudzidza kwangu. Ndaiti dzimwe nguva kungwara kwangu. Ndaiti dzimwe nguva runako rwangu. Asi Mwari mandichengeta. Maratidza kuti naThomas unogona kuzvibata. Zvatadzwa kubatwa nevanomukira vakangwara. Mazvitendera muupenyu wangu. Don't take mercy or grace for granted.
Thank God for his mercy. Tenda Mwari nenyasha. Azvisi nyore. Ukabvunza vari kukundikana azive kuti inyope. Some they try so hard. Vamwe vakatovimbika vanosangana nevanhu vasingarevesi. Unojaja munhu nhasi kuti uri single mother, unojaja munhu nhasi. Munhu aitozvibata akasangana netsotsi raasikarevesi. Pray for your sister, pray for your brother. Kana waonirwa nyasha, ukaziva kuti inyasha, augone kudada. You become humble. Grace is the only thing that can humble you when you understand and know the grace of God. Ufunge zvatadzwa neshasha izvi. Ukatarisa life yako nevari kukundikana. Vamwe vari kukundikana they are better than you. Pama qualifications. But they are just unfortunate. Dzimwe nguva vanhu vanoshandira munhu asingatende asingagone kuvabhadhara. When I preach about grace, inflection of my life, it challenges me so much. Pandakabviswa kwaakanditora dai asiri Mwari, zvakauraya vamwe dai asiri Mwari, zvanetsa vamwe dai asiri Mwari, zvaitika muupenyu hwevana vevamwe nezvaitirwa nyangwe nevana vangu dai asiri Mwari, hazvaitika. Hama dzangu ndigainzorere nguva Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Please be humble. Don't boast. Usachinyira vamwe, usadada zvavo. Do you know that hazvitori nguva to lose whatever you have by boasting? Increase in nowhere when you become humble and thank God. Kuzvitutumadza nekuzvirumbidza nekuzviti ndinogona ndinoita izvi. Mwari vakasunduruka kugona kwapa kureve chinhu. Kugona handiko kune results. Kugona kusiko kune results. Dai waibvunza vanhu vakasapota bhora. Kune imwe timu inogona so inodiwa nevanhu inongorohwa. Vanoiti chimanchete. Kugona kwacho kunenge hakuchaita. Chinoita varamba vachisapota inovagonera, but kugona is not enough when grace is not available. Mwari vakuitire nyasha. Ndakamaka mani munhu saka ndapedzisa ndichidaro. God bless you. Not there.